vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Yangu confession yakamira sekudai so: inini ndiri murume ane makore 28 years ekuberekwa. Handisati ndakamboroora zvangu mukoma kana mwana handina, but nyaya yandiunza pano haisi yekuti ndiri kutsvakawo mukadzi wekuroora, but ndiri kutotsvakawo help. Kana zvichibvira kune avo vane ruzivo vondiudzawo kuti medical help yandingada ingava iri kupi, but ingava iri ipi, but dambudziko randinaro manje nderekuti mari yacho yekuti ndinge ndichizozviendesa kumadoctors, kana kuri kunzi kana ari madoctors aya anenge achidhura, handifunge kuti ndinokwanisa kuzoiwana mari yacho iyoyo. But kana kuri kunzi madoctors acho ndeamwe aya asinganyanyise kudhura, I will try kuti ndinge ndichisevha zvangu mari ndobva ndazoendako kumadoctors. Pari zvino zvangu ndiri kurarama ndiriwo muno munyika yavatorwa inova iri South Africa. Ndakauya kunoku last year, but zvaizvezvi ndava kufunga hangu kuti ndinge ndichidzokera kumba, because kubva zvandakauya kuno kuSouth Africa it is becoming worse and worse and worse. Pandainge ndiri kuZim zvaita sekunge zviri nani, but kuno kudambudziko racho manje ndiri kuona kuti riri kutonyanya, ende ndava munhu wekuti ndinogara ndichizvikuvadza. Handikwanise kuspenda the whole day rekungoti ndinongotiwo nhasi ndangospendawo day ndisina kumbozvikuvadza, because paya pandinenge ndichibuda ropa ndinobva ndatonzwa sekunge zvinenge zvaita sekunge nani, hana yangu inenge ichirova, chipfuva changu ichi chinenge chava kupisa. Ndakatombogugula ndikabva ndaona kuti andino experience anonzi mapanic attack. Saka kuti mapanic attacks awa ange achizoita sekunge anoita nani, zvandinozoita ndezvekuti ndinozvikuvadza mukoma. Ndinogara nebanga rangu muhomwe, but ibanga riya rekungoti it is just small. Ndakatenga imwe nail clipper, saka nail clipper iyi kuzosvika ndichizonoisarudza inhau yekuti ndakaona kuti inouya nekamwe kablade kakarodza sterek, saka kablade ikako ndo kandinopota ndichivhura pose pandinenge ndava kunzwa kuti ndava kuatakwa nawo mapanic attacks awa. Saka paya pandinongozvicheka kudai paruoko rwangu ndinobva ndanzwa zvichiita sekunge zvinoita sekunge nani, zvekuti I can spend the whole day. Then kana ndava kumba ndisati ndarara ndinozvipama futi. Let's say kana ndikazvicheka kuruoko rwekwa left masikati, patinenge ndava kumba ndinobva ndazotsvaka zvekare pamwe panenge paine chironda chinenge chaoma, kana kuri kuruoko rwekwa right ndobva ndazozvikata kuruoko rwekwa right kuti ndinge ndichipa mukana wekuti zvimwe zvironda zvinge zvichipora. Ndinotogara ndiine zvironda mukomanashi, maoko angu awa anogara aine zvironda nekuda kwekuti ndinopota ndichizvicheka. Ropa riya parinenge richibuda ndopa ndinobva ndanzwa kuti ndava kufila much better, 100 times much better. But pandainge ndiri kuZim ndaikwanisa kutozvicontrola zvekutoti ndaikwanisa kutospenda sometimes even wiki rose ndisina kana kumbozvicheka. But kubva zvandakazouya kunoku kuJoni, iyi mweya wacho nawo wava kundiataka zvinotopisa tsitsi, ende izvi ndo zvinokonzeresa kuti ndisava neinterest yekuti ndinge ndichizogara nemunhukadzi, because ndinotya kuti zvimwe kuda ndinokwanisa kuzouraya mwana wevanhu ndikapara ngozi. Nyaya iyi yekuda kuuraya vanhu mukoma zvinhu zvandinongogara ndichingofunga mupfungwa dzangu kuti dai ndambouraya munhu, kuti ndingonzwa kuti what does it feel like kungonzi ndauraya munhu. Zvimwe kuda this panic attack iyo yandinopota ndichiexperience, zvimwe kuda mapanic attacks awa kana ndikangouraya munhu one, maybe mapanic attacks acho anobva atopera. Nyaya yangu mukoma yakatanga from a very young age. Ndikangoti kubva pandainge ndichitori mukomana wechidiki chaiye ndainge ndichingo experience iwawawo mapanic attacks, just that ndainge ndisati ndanzwisisa kuti izvi ndo zvainge zvichiitika kwandiri. Saka zvandaiita mukoma ndezvekudai so: taiti paya kana ari inini nehanzvadzi yangu, paya patinenge tiri mukitchen, iyo hanzvadzi yangu uyu ari busy achibika kana kucheka muriwo, paya paanenge achicheka muriwo ndaizotarisa banga, ndoramba ndakaritarisa zvekuti ndinenge ndava kutoimagina ndichitora banga riya ndobva ndatanga
kumuvhiya, kumucheka, ndichipatsanura mapatsi ake ndichimaisa padivi, mamwe ndichitoisa mupoto kana kutomubika kuitira kuti ndinge ndichizomudya. Saka iye ndiye aizotondivhundutsa because aibva ati nhaiwe kasi une madhimoni kokuramba wakanditarisa kudaro. Saka ndaizoti kana anditi nhaiwe une madhimoni kokuramba wakanditarisa kudaro, ndo pandaibva ndazovhunduka, ndobva ndazomhanya ndoenda kuspare bedroom kwangu. Ndaizoti kana ndiri kuspare bedroom kwangu ndo pandaibva ndatanga kuzvirova ndichida kuzama kudzinga mweya iwoyo uyo waikonzeresa kuti ndifunge pfungwa dzose idzodzo. Saka ndo pandakaona kuti kana ndikazvirova kana kuti kuzvikuvadza mweya uya maybe handizivi unobva wafara wobva wazoswedera kure neni. Saka ndo pandakatanga kuzvikuvadza, ndakatanga ndichazvirova nezvibhakera kudzamara ndava kuita zvezvo zvekuti ndaimhanya ndobva ndanozvibonderedza kumadziro ndobva ndakuvara. Ndichingonokuvara kudai then I will feel 1000 much more better. But ndakazosvika pakujaira pakuzvibonderedza kumadziro kudzamara ndava kuita zvekupota ndichizvicheka kana kungozvitswinya zvaizvizva zvinorwadza to feel pain, then mweya uya waibva wazongodisappear. Saka dhei randakazoona kuti kana ndikazvicheka nereza paya pandinenge ndichibleeda I can feel much more better. And for a very long time ndainge ndava kungogara nerazor blade yangu iyo yandaipota ndichizvicheka nayo. Ndaiti even paya pandinenge ndiri muclass ndaingoti kana ndikavarairwa so ndikangonzwa sekunge ndiri kunyanya kuboyekana then ndaibva ndaburitsa razor blade ndobva ndangozvicheka pakapisi kadiki diki kekuti ropa rinenge richibudapo I can control it. Ndaitogara nemabandages angu ekuti kana ndikaona kuti ropa racho rinenge rava kunyanya kubuda ndaibva ndatora a bandage ndobva ndazvibandeja so that ropa risazobuda. I did this mukoma for a very long time kusvika ndichizosvika kuno kuSouth Africa. But before ndisati ndauya kuno kuSouth Africa zvimwe zvekare zvandakaita mukoma ndezvekudai. So ndainge ndava kupota ndichiuraya imbwa dzemunharaunda umo mandakakura ndichigara. Ndaitofamba usiku mukoma, munoziva kuti sevanaka imbwa dzemumaraini dzinenge dzichitokuziva. Saka zvandaita ndezvekuti ndaijamba like jurawo. So ndaiti kana ndajamba jurawo ndobva ndaenda kana panext door. Imbwa dzepamba pedu ndo dzandakatanga nadzo. Ndakatanga ndauraya imwe imbwa 1. Zvandakaita ndezvekuti ndakanotenga mushonga wemakonzo. Ndakati ndatenga mushonga uya wemakonzo ndikabva ndaiisira iyo ndikameka sure kuti yadya iri yoga. Ende yakati yadya mukoma paya inge yava kutambudzika yava kurwara ndo pandakabva ndamukawo. Pandakamuka mukoma pandakaiona ichirwara kudaro ichitambudzika ndakabva ndatanga kuishungurudza apa kana kuhukura yainge yava kusagona kusvika ndichizoiuraya. Ndakaiuraya nenzira idzi mukoma. Ndatora tambo kudaro ndikabva ndasungirira tambo iyoyo muhuro ndokubva ndatanga kuizvuzvurudza. Ndikaizvuzvurudza saka pamba pedu painge paine rimwe zimuti rainge riri zihombe. Ndikabva ndaenda ndikabva ndanokwira muti uya tambo iyi yainge yakareba. Ndakati ndakwira muti ndikanyatsvaka pekuti ndaikwanisa kunyatsokugara zvakanaka ndokubva ndatanga kukweva tambo yaya. Ndakatanga kuikweva mukoma kuzonosvika imbwa iyi yaita zvekuremberera ndokubva yazofa. Payakangofa mukoma ndakafila very happy ndikadzokera mumba. Then ndakati ndauraya imbwa iyi ndikabva ndaona kuti ndinge ndichiramba ndichingouraya imbwa dzepamba there was no need. Ndokubva ndatanga kuuraya imbwa dzemuraini. Ndaitobuda pamba usiku ndobva ndajamba ndoenda kana panext door. Saka imbwa idzi dzaikwanisa kungohukura ka1 sezvo ndainge ndingoriwo mwana aigarawo in that same area. Ende ndainge ndava kungoti pandinenge ndichienda kunotamba nefriend yangu ndichiti nhasi ndikuda kunouraya imbwa yavo ndaitoenda netumabiscuits then ndobva ndaswera ndichipa imbwa iyoyo mabiscuits iwawo apa ndinenge ndichiitira kuti imbwa iyi inge ichizondijairira. Then later on pandinozouya imbwa dzacho idzodzo ndaibva ndadzikandira mabiscuits paya padzinenge dzichiuya dzichitamba neni ndinenge ndiine yandinenge ndakatageta. Saka imbwa iyo yandinenge ndatageta ndo pandaibva ndazoishandisira banga. Ndaingoibaya ka1 so pahuro isina kana kumbotarisira. Ende dzimwe nguva imbwa yaiti kana ikarwisana neni paya painenge ichindikuvadza ndaibva ndatofind myself laughing but ndaizozvicontrola because ndinenge ndichida kubatwa nedzimwe setswa dzedzedze kuti kunyange ukandiruma but at the end of the day uchafa chete. Imbwa idzi dzandaiuraya ndaibva ndazodzitakura ndobva ndanodzirasa kusango
because maurayiro acho andainge ndichidziita aiva maurayiro ekuti kana muridzi wacho akazozviona kuti ndo maurayirwo akaitwa imbwa yake paikwanisa kutoitwa ma-investigations. Saka ndaibva ndatakura imbwa iyaiya. Sometimes dzimwe imbwa dzacho idzi dzandinenge ndauraya inenge ichiri kutofema but isisina simba, but ndaitonzwa zvichitondinakidza. Ndakatakura imbwa inenge ichijuja ropa, ndobva ndanorasa imbwa iyaiya musango, zvekuti by the time painozoonekwa imbwa iyi inenge yava kutoora. From there on mukoma ndakabva ndatanga kubata kitsi, ndaitobata kitsi ndobva ndadziuraya. Ndaikwanisa kuswera ndakavharira kitsi musaga ndongobora maburi mashoma zvezvo zvekuti inenge ichitambudzika kufema ndichiishungurudza, ende ndaitopota ndichitoenda kunoidongorera ndichida kungoona kuti ichiri kufema here. Ndaiti kana ndikaona sekunge yava kukoniwa kukomberwa kufema, then ndaibva ndazobora zvekare mamwe maburi. Apa ndinenge ndichingoichengetera kuti kana usiku wazosvika paya ndobva ndazoenda manje, ndobva ndaitora ndobva ndaipedzisa. Kitsi dzaindinakidza because dzaiita masounds aya anotyisa. Apa zvandaizoita ndezvekuti ndaitakura saga riya ndobva ndaenda kana musango kure nedzimba, ndobva ndatanga kuiuraya zvishoma nezvishoma. Ndinenge ndakatogara pasi mukoma, ndozvandaiita. Ndakagara pasi kudaro ndobva ndatanga kana kuigura mapieces kutanga kana ndaigura makumbo, then ndobva ndazoigura kana nzeve ichiita noise. Ndainzwa zvinhu izvi zvichindinakidza. Ndikabva ndazoti regedzai ndinge ndichiendawo kuJoni uko kune vamwe vari kushanda. Ndaifungidzira kuti kuya kwandichaita kunoku kuJoni maybe zvinhu izvi zvichabva zvazongopera, but mukoma ndakati ndauya kunoku kuJoni, then mwana walandlord wepamba pandainge ndichigara, simply because I am someone who is over smart, ari more than handsome. Iye akabva anditi, I know kuti you do not have any money but I have fallen in love with you. Ndiye wandakatanga kudanana naye muSouth African uyu, but zvaaita dzimwe nguva aiti kana paya patinenge tapedza kuita bonde akarara. Zvandaizoita ndezvekuti ndaimutaimira paya paanenge akarara paya, ndaibva ndazobvisa gumbeze iro ratinenge takafuka ndobva ndabatidza light. Ndaiti kana ndabatidza light kudaro mukoma ndobva ndatanga kuimagina ndichimuuraya. Dzimwe nguva ndaitombotora banga but ndaibva ndazozvicontrola, but there was this other day pandakatotora banga ndokubva ndatotanga kutopretenda sekunge ndiri kumugura zamu rake. Ndikabva ndaona kuti now I am out of control, ndokubva ndazorambana naye. Kana iye akatoshamisika kuti nemanakiro andakaita, you mean kuti a broke guy can just break up with me just like that, but I broke up with her because ndainge ndava kunzwa ndichizvitya, kutotya chaiko kutoti munhu uyu ndinokwanisa kumuuraya because of my fantasies. Ndakabva ndati zviri nani kuti ndinge ndichigara ndiri ndega rather than kuti nditore mukadzi then ndobva ndazouraya mwana wevanhu. I do not want to cause any pain muupenyu hwevamwe vanhu. Pandakauya kuno kuSouth Africa, even though I am always tempted kuti ndibate kana imbwa dzevanhu ndichiuraya, but I have never done such a thing. Ndakangozviudza kuti it is far much better kuti ndingozvikuvadza. Saka ndo zvandinongoita izvozvo mukoma, ndinongozvikuvadza zvangu. Ndinogara nechinewo clipper changu ichocho chine ka sharp blade. Paya pandinenge ndichinzwa kuti ndagomberwa, ndiri kunzwa masharp pains muchest mangu umu, handichagone kana kufema, ndo pandinobva ndazotora ka sharp blade kai ndobva ndatanga kuzvicheka just a little bit. Kana pakangobuda ropa kudai, then I will immediately feel much better. Saka handizivi kuti medical condition iyi yandiinayo ndingarapwawo kupi, uye kana ndikasvika kuchipatara ndinovaudza kuti ndiri kurwara nei, because I am someone who is fit. Kana makanditarisa, you won't even know kuti mentally I am suffering like this. Naturally mukomanashi handizivi kuti kana zvinhu izvi zvandinoita kana zviri izvo zvinokonzeresa kuti vakadzi vave so much attracted to me. Pose pandinenge ndigere mukoma panotowanikwa mukadzi wekuti anozotokonfesa kwandiri, anobva ati I am attracted to you. Saka handizivi kuti inyaya yesmartness here kana kuti there is a spirit that is involved. Most of the women vanoti ivo havakwanise kundiresista because of my handsomeness. Ndikutsvakawo rubatsiro. Ndauyawo pano paplatform penyu mukoma ndichitsvaka rubatsiro. Handisati hangu ndakambouraya munhu, but ma-ages acho mukoma,
maage ekuda kuuraya munhu just to taste kuti zvinofila sei kunzi ndauraya munhu ndobva ndatadza kubatwa. Those ages are quite very strong. Ndikutsvakawo help, please assist me. Kana zvichida kuti vanhu vange vachindinamatira, I am willing to be prayed for so that dambudziko iri ringe richidarika, ringe richipfuudzwa. Assist me please. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hey, zvakangoma hazvo vedu we, asi please ngatizamei kutaura navo mucomment section mukoma vedu ava. Zvakangoma hazvo vedu we. Nganzi imedical condition ipi inokonzeresa munhu kuti unge uchingonzwa kuda kungouraya munhu, koiko kuzouraya kitsi. Nganzi ndaiti ndakabata kitsi kudai ndombotanga ndaigura gumbo, paya painenge ichichema zviya zvinotyisa, I'll be feeling happy. Kokuzouraya imbwa, hanzi imbwa yedu yapamba pedu ndakaisira mushonga wemakonzo, then ndikabva ndazoisunga muhuro, inini ndikakwira muti ndichidonza tambo yaiya, ndokubva yazofa nekusungirirwa. Imbwa dzemumaraini ndakadzipedza one by one. Zvakaoma hazvo vedu we. If you have ever come across munhu akaita semwanakomana uyu auya neconfusion yake, please come and share with me your own story. Zvekare kune avo vanozivawo about condition iyi, please teach us in the comment section wokuti munhu akadai so how do you identify such a person so that we know. Asi ngativabatsireiwo mukoma vedu ava mucomment section.